pamuchinjikwa vakatifira kavaru kavanamatwe pamuchinjikwa kani vakatakura matenda yedu Jesu kana matwe kana matwe vakatakura zvivi zvedu vakaroverwa nekuda kwenyaya dzedu kavana matwe kavana matwe kavana matwe kavana matwe pamuchinjikwa vakatifira vakatifira Jesu. Come on, come on, come on, worship him. Kavana matwe Jesu. Come on, worship him, worship him, worship him. Kavana matwe pamuchinjikwapo pakurogota vakatifira Jesu, vakatifira Jesu. Come on, worship him, come on, worship him, worship him, worship him. He is a mighty God, he is a mighty God. He is an everlasting God, the Prince of Peace, the wonderful Counselor. Worship him, worship him, worship him. He deserves our glory, he deserves our honor, he deserves our worship, he deserves our praise. There is no one like him, there is no one like him. Let him be glorified, let him be honored, let him be magnified. Come on, somebody worship the Lord. He is a mighty God, he is a mighty God. We lift your name on high. We say that you are Lord and you are mighty. We exalt you, Prince of Peace. We exalt you, everlasting. We say that you are holy amongst us. Hey, you are wonderful, you are wonderful. Thank you, Spirit of the living God. Thank you. Thank you, Spirit of Jesus. In Jesus' name. Tipechipo chekuombera kuna Mwari. Tichitora nzvimbo dzedu. Tinoda kuti titende Mwari zvakanyanya manheru ano muzita raJesu. Toda kuti ndipe rukudzo neruremekedzo kuna Mwari nokuti watitira chinhu chakanaka pamwaka uno muzita raJesu. Amen. Tine muranda waMwari akatumwa naMwari kwete kwatiri chete asi kunyika zhinji kwazvo. Nokudaro Mwari watitira chinhu chakanaka kuti watuma munhu wake, watuma muranda wake pakati pedu. Asi mienzi tinovaziva vakambova nesu pano kwenguva dzakawanda. Saka nokudaro Mwari watitira nyasha muzita raJesu. Amen. Tikuona vamwe ane machira
parinenge richirohwa ngatigovanei machira tinzwe shoko pamwe chete muzita raJesu, amen. Chechi ya Mwari ndinokumbira tisvike patinosimuka. Toda kuti tifarire nekugamuchira muranda waMwari Evangelist Mparinga vachiuya vachizotora mukana uno muzita raJesu, amen. Ndinotenda Mwari zvikuru tiwane pekugara. Mwari vachiitira zvakanaka. Regai ndikwasei chechi muzita ramambo Jesu, amen. Mfaro wangu ngendiri pano zuva ranhasi. Regai ndipe rukudzo kuna mufundisi uye nevafundisi vese vari pano. Mwari ndimwari wakanaka. After such a long time, ndofunga ndakapedzera kuya worship center before COVID. Ndizvo naye? Yeah, because the other time tatiri ku Kraaifontein. But regai ndipe rukudzo kuvafundisi vese vari pano muzita ramambo Jesu, amen. Kereke nzwai kugamuchira. Nchada ndiparidze kubva kubhuku ya 2 Kings. Madzimambo echipiri 2 Kings chapter 1. Right, all right. Regai mai mugadza vati verengere. What? 1 Kings chapter 1. 1 Kings chapter 1. Madzimambo ekutanga kubva pachapter ya 1. First Kings chapter 1 kusvika pa verse 9. Tichaverenga Madzimambo ekutanga chapter number 1 kubva pa verse ya 1. Zvino mambo Dhavhidhi wakanga akwegura, ava namakore mazhinji. Vakamufukidza namachira, asi haana kudzirwa. Naizvozvo varanda vake vakati kwaari, Ishe wangu, mambo ngaatsvakirwe mhandara, iye amire pamberi pamambo, avachengete, avate pachifuva chenyu, kuti ishe wangu mambo vadzirwe. Ipapo vakatsvaka musikana wakanaka panyika yose yaIsraeri, vakawana Abhishagi muShunami, vakamuisa kuna mambo. Uyu musikana wakanga akanaka kwazvo, akachengeta mambo, akamushandira, asi mambo haana kupinda kwaari. Mazvita zvakanaka tokuredi papa. Regai ndinamate. Mutsvene wakatendeka, Mwari wenyasha, tiri pano tinzwe kutaura kwenyu. Shoko renyu ngarititsure, ritidzidzise, ritisimbise uye ritigonese. Mbiri iwe kwamuri muzita raJesu, amen. Mazvita enyu mai mugadza. Handizive sei Mwari vada kuti shoko iri rive shoko ndashama kuti sei Mwari vada ndirambe ndichidzokorora. Handingati kudzokorora research, but pane zvitsva zviripo, but why the same scripture all the times? Saka Mwari vane chikonzero. Nyaya yaverengwa pano ndeyamambo David. Akura akwegura, asisa make madecisions samambo, but pane vanhu vaakumufungira nekuronga iva machinda ake kuti mambo, tiri kuona kuti tikakufukidzirai machira, tikaisa gumbeza pamuri kuti mudzirwe, muri kuramba muchitonorwa. Saka taakundotsvaka mhandara musikana angauye zvake kuti agone kuva mugumbeze renyu kuti mugone kudzirwa. Ndokubva pafambwa muguta munzvimbo yeShunemi ndokuwanikwa mhandara yainzi Abhishagi. Uye pazvatsanangurwa zvanzi musikana uyu anga akanaka kwazvo.
handizive kuti beauty ine chekuita here nekudziisa mambo, but zvakasvika pazvakanyorwa kunzi anga akanaka, haasi kudiwa zverelationship, ari kudiwa kuti ashandiswe nemunhu asingamude, but pataurwa zverunako. Something strange. Mambo havasiriwo vari kuda munhu, atochembera David, but pane vanhu vati toda kutsvaga musikana anouya kuti mambo mugone kudzirwa angapinde mugumbeza renyu, ndokubva vatsvaga akanaka. Haadiwe namambo, chiso chake hachinei, haasi kutombodiwa, but vanhu vasvika pakuti tikuda akanaka uye ari mhandara. Saka ndokubva auya akagara muna David akasevha mambo. Ndofunga mambo wakatotanga kunzwawo kudziya, akasevhawo zvakanaka. But pane dambudziko riripo, nokuti zita rekuti Abishagi rinoreva kuti father of error, baba vekurasika. So ndauya kuti ndigone kukoreketa imwe era muupenyu hwemunhu nhasi. Era iripo ndeyekuti munhu asiri kudiwa, hapana relationship. Chaari kudirwa ndechekuti adziise mambo. Ko varume havadi kumboronga zvekuvesa moto mumba munorara mambo, kwakusina mahita nguva idzi. Kungoti tovesa moto pachikona, mambo makavatapo modzirwa, kana kuti taakutopa towedzera magumbeza. But vakati zvese zvatichaita taakuda kushandisa ari munhu, ndokubva vanotsvaka musikana azvibata aiva mhandara akanakawo ane tarisiro yekuti ndichawanikwawo. Ndokubva paita vanhu vakamurongera kuti iwe hausi kuzowanikwa, toda ngokushandisa. Kwatiri kukushedza kunde kwamambo. Ndofunga naiye akafara, kana vanhu vakazvinzwa kuti Abishagi ari kupalasi kwamambo vakafara kuti zvake. Gamba vanhu vari kufara outside, iye paapinda mukati umu ari kundochema. Why? Because arimo ndiye anoziva yega kuti ndiri kushandiswa. Vari panze vanoyemura kuti zvake akaenda kwamambo, but iye ari kwamambo anoziva namambo hatidanane, havandiziva, havana basa neni, ndiri kungovadziisa ndiri muno mugumbeza, havandibati, havanei neni. Vanhu vakamuona achienda kwamambo vakati zvake. Osati nevanhu vekuti unovayemura, but ivo pachavo vanotoziva ndiri pama1. Kune vanhu vanogona kupretenda kunge zvinhu zviri right, anotochenawo zvakanaka ari muzimotikari rake, but ega anyoziva kuti ndiri pama1. Asi vanomuona vanenge vachiti zvake. So ndo picture ina Abishagi. Akanaka kudaro, runako rwake harisi kuconsidwa. Mambo havasi kutombomuda, hapana relationship iripo. Pane vada kungomushandisa basa regumbezi. Mambo vaifanirwa kuwedzerwa magumbezi vadzirwe. But kune vakataya pane munhu watida kuwaste life yake. Nokuti kana aida kuroorwa kunzoko hakuna chamurora. Kana kune vaida kutaura nezvebeauty yake kunzoko havachamuona nokuti toda kuti auye kupalasi. But kwaauya kwacho auya kuzoabuswa. So nzvimbo inenge palace ukanoabuswa uriko, vanhu vanogona kusaziva nokuti unoita matama, kunodyiwa zvakanaka. Tine vanhu vari muwanano dzekuti akasimba kudai unofunga kuti ndezvimwe zvinhu gamba mukati umu munhu akaonda zvisingaiti. Munhu ari kuabuswa ari kupalasi kwamambo anochena. Kana motakedi ichibuda anotenga arimo achitokuwevha yoso. But ega anoziziva kuti mandiru muri kushandiswa munhu. So wakaipa une tsika yekudaro yekuti akada kuabusa vanhu haashande nezvinotyisa kana zvisingadiwe nevanhu. Anounza zvinhu zvokuti unonzwa sekunge pane kafevha so. Makore achifamba usina kuroorwa paine kafevha. Kana ari mukomana anenge achikuitira zvese chaasingaite kuenda kwatete chete. Zvese anenge achiita kana kuDubai munoenda but kwatete hakuendeki. Unyatsoona kuti panapa tine kalavhu kanenge kemupalasi but pari kushandiswa munhu. Uri kundinzwa manje. Nyangwe nemabasa, kune mabasa akadaro ekuti unenge une status chiremerera. But wegozota mara hapana. Asi uchinzi chef, boss, bari unona kumushandisa kuvaka. Pani kuabuswa nekupiwa mabenefits ekuti vanokuona zvavo vanenge vachiti zvavo vari mupalasi. But wega unotoziva kuti life yandirorama era. Hakuna chef wakadai. Vasina pekugara. Uchingonzi chef. Wega unyatsozinzwa kuti hakuna boss wakadai.
vasinawo chavanganongedzere cheupenyu hwavo. Vanhu vachitokusaluta vachikutya. Wega uri mumba mako uchizoziva kuti but ushefu wacho unenge ungoitana shefu hapana zviripo apa. Abhishagi vanhu vamutsvaga havamude. Asi vatoita choice yekumusarudza kuti uya kuno. Mambo wacho waari kutsvagirwa haamude. Yaari kutsvagirwa yacho ndeyekuti mudhara kumusesekedza apa pedyo nekufa achembera. Makore afamba. Uyo ake mashoma. But ari kunzi chiuyawo weste makore ako pane munhu asare nemakore mashoma ekuti afe. Kureva kuti ari kuuya kuzogara nemunhu waasiri kuroorwa naye, waasiri kudanana naye. Vanomuda vari panze, kureva kuti ari kuvanzwa, ari kubviswa mune potential yekuroorwa, achinovigwa maasingadiwe kuti afire imomo. Kune mweya inoti kana yafunga kukurwisa. Yesterday I was ministering ku street. Moses paakaberekwa muEgypt akaendeswa mupalace kwa Faro. Zvichiita sekunge pane favor hombe iripo. Gamba vana vese vaiberekwa vakomana vaiurawa. But Moses paendeswa mupalace haana kuurayiwa physically. Vaida kuuraya time yekuti agone kurealize kuti ndakaunzirwei panyika naMwari. Why? Nokuti Moses ari supposed kuburitsa hama munhamo, but iye ndiye akatanga aburitswa. Kuitira kuti vagone kuburitsa imwe pfungwa maari yekuti hama dzangu dzinotambura, ndakaberekerwa kudzikinura hama dzangu. Kureva kuti aida kufaitwa mentally. Vamwe vaurayiwa zvekudamburwa musoro, but iye aida kukanganiswa mumusoro. Akachengetwa kwa Faro. Saka Bible richiti kuna Hebrews 24, yobva yati by faith. Hebrews 11:24. When he grew up by faith, not by age, by faith, and faith comes by hearing. Kuti paakakura mukuziva ndo paakati ndinobva uko. He refused. Chaari kunzi akaramba rugare, kuramba kugara kupalace. Chaakaramba kuramba kudya zvakanaka. Munhu anoramba zvakaipa, hakuna anoramba zvakanaka. But Moses nokuti wakura pakunzvera, akasvika pakuramba zvakanaka, zvaanoziva kuti hazvina kundinakira. Hama dzangu kuramba zvakanaka kwakaoma. Nokuti izvo tikariparidza kuti murambe asida kukuroora achikuitira zvakanaka, so unonzwa kuti taakukurwisa. Bozi unyazonoti kubva kurent svika zvese zvaanoita nemafoni nekudii munditi ramba mune shuwa ndozodii. Gamba uri mupalasi hako, but makore afamba. Ene mupalasi mauri ukanyatsoinzvera anenge haakude. David anga asiri kuda musikana, but vaigara vese mugumbezi. Hapana relationship iripo, pari kushandiswa munhu. So kune vanhu vanofungidzwa kuti vari murelationship vachiabhuswa zvavo. Kungoti iwe havazoudzwa kunzi tiri kukuabhusa, but ndauya kuti ndizokuudza. Waunaye murelationship kana achitaura nezvako kune vamwe vanhu, haataure zita rako rekuti Roziri, anotaura achiti time pusher. Haangadaro kwauri kaanoudza isusu. Saka ndandingokutipa mbishano kuti ndo zvaari kukuita izvo. Vanhu ava vanopiwa mazita, mumwe anotonzi pain killer. Kuti kana ndanetsana namadhamu tashupana, so ndine munhu anongobvisa pain yacho, so uri pain killer remunhu. But haambokuudza kuti my pain killer, anoti sweetheart. Saka ndangotumwa ndingokutipa kuti une rimwe zita. Zita iroro rinotaura kuti pari kuabhuswa munhu, pane ari kuroverwa time yake. Vanhu vachimuona vari kuti ari nani, but iye anofanirwa kuona kuti pano kungodziisa mambo, but yangu life iri kutonhora. Hakuna chinobohwa chekuti iwe uri kudziisa mambo, but yako life haisisina basa. Pane kuti vanhu ari kuita basa regumbezi. Gumbezi ndorofanirwa kudziisa munhu, kwete mumwe munhu. But vakaramba kutsvaka magumbezi ekuisa pamusoro, ekutsvaka mamwe ekuwedzera. Vakati tine mwana umwe munhu watoda kushandisa panapa. Ende vanhu ava vana kutsvaga muzukuru wavo, aiwa vakanotsvaga mutorwa.
Why? Nokuti naivo vanotoziva kuti izvi hazvina kunaka izvi. Nokuti dai zvanga zvakanaka kuti wako mwana apinde mupalasi, unotaura unotsvaga wako. But vese vanoabhusa havashande nevana vavo, vanoshandisa vana vamwe vanhu. Munhu akavaka bhawa night club, iye muridzi wenight club haaite pungwe, anovakira vamwe ana baba kuti vasiye dzimba dzavo vanorarira ikoko. Kana ukanzi kubhawa kune vasikana variko kubhawa, haambofa akati mwana wake musikana, mwanangu ndaane bhawa, enda unofaisa bhawa rangu. Haadi kutomboona mwana wake kubhawa rake, but anoda kuona vana vevamwe vanhu. Ufunge ndokuoma moyo kwakaita munhu. Kana achironga profit yeupenyu hwake, anofunga vana vako nemurume wako ndiye anovakirwa night club, kunze anorarira ikoko. Kudziisa homwe mumwe munhu yako ichitonhora. Abhishagi wasarudzwa nevanhu kwete namambo. Iye ndo chaaifanirwa kuziva kuti ndiDhavhidhi akutuma here kuti mangouya mega. Nokuti kana une ukama namambo zvasiyana nemunhu angouya mupalasi nje. Nokuti kune vakauya vatori vakadzi vevanhu ana Bethsheba vakatobereka umwe mambo anonzi Solomoni. Iwo wouya uri mhandara, ongonzi hapana iripo. Muenvironment yekuti vakauya vari mvana vakabereka madzimambo, iwo wouya uri mhandara, onzi asi hapana zvakaitika. What a waste. Vari worse vaita zviri nani. Iwe you are the best, nothing is coming out. Life inoembarasa vanhu zvekudaro, zvekuti akafunda anogona kurarama upenyu unotadza kusvika pane munhu asina kufunda ari kuita zviri nani. Zvekuti unoshaya kuti saka medicine ndiri kuipotsa papi. Nokuti environment yandauya iyi, kana mhandara ishinzi yakangobuda yakadaro, but mukadzi wemumwe munhu Bethsheba akauya akabereka Solomoni, saka inini semhandara ndaipotsa papi. Abhishagi adiwe, asi mupalasi anopinda. Kuti wakaipa anotsvaka nzira dzinokukwezva, dzinonakidza so kuti uende musystem inokuabhusa. Chakaipa chinotapira, chinovava maresults ezvakaipa. Chakaipa ukada kuchiita chinenge chichitapira, chinovava maresults acho. So musikana auya mupalasi zvayemurwa nevanhu vakawanda kuti zvake mwanasikana. Ndofunga vamwe ana mai nana baba vakasara kupuputira vana vavo kuti muchigeza muchionekwawo mumwaenda. Gamba kwaendwa kwacho hakunaita research kuti ari kudiwa here, ari kunodiko kwaaendawo. But vanhu vese panza vaingoti zvake aendawo. Zviri nani kuregera kuenda mupalasi uchinoshandiswa, uwanikwe zvakanaka kunze kwepalasi. Nokuti wataregera achienda uyu nyangwe achinzi Abhishagi anga akanaka, runako rwake rushande chinhu, nokuti kwaenda kwacho haasi kudiwa. Kune vanhu vangofunga mweya wokushandisa vana vevamwe vanhu kuti zvavo zvisaite zvakanaka. Musikana ane future, ane potential yokuita zvinhu, but kune vanhu vamubvisa musociety ari fanirwa kuva successful, ndokubva muti chiuya mupalasi wobva wava a failure uri mupalasi. Kune madhimoni anoteera vanhu kusvika palevel yokuti vanhu vanotenderwa kupromotwa, but mupromotion imomo mushaya chinobuda. Kune dhimoni risinganetse aiwa rinotokurega uchipinda muwanano, but muwanano imomo zvoto. Bhaibheri rangu rinoti Jacob aroora vakadzi vake vaviri. Mwari vakazviona kuti Jacob haasi kuda Leah, yet Leah atoroorwa naJacob. But Mwari ndokubva vaona kuti nyangwe aroorwa but haasi kudiwa. Ndopa vakakonzera Leah kutanga kubereka Rachel asiri kubereka. Nechikonzero chekuti Mwari vakatoona kuti kuroorwa aroorwa but kudiwa haasi. So kuroorwa imwe subject, kuzodiwa imwe subject. Zvinoti Mwari vasakubatsira unoita dambudziko rako rekusadiwa wakaroorwa. Pamwe usiku ndinzwa. Zvinoita ufunge kuroorwa
but Mwari ndo vakatoona kuti uyu haasi kudiwa, asi achitosunga Zambia aitonzi mai Jacob, iye naJacob hawirirana. Mwari ndo vakaona kuti Leah haasi kudiwa, but akaroorwa. Kuna mamwe challenges are so internal yekuti Mwari vakasakuona kuti vakununure kunze vanenge vachikuyemura but mukati uchichema. Dai taiziva misodzi inochema madzimai ane varume, unyatsoona kuti kune vari pavarume but vanoita seshirikadzi. Jesu wakabvunza mukadzi weSamaria akamuti chienda unodana murume wako, zvikanzi handina, zvikanzi wataura chokwadi kuti hauna, nokuti ari kumba uyu haasi wako. Kureva kuti pakatova nechiprofita chakakura kuti munhu anenge aine murume, but kana Mwari vakubvunza zvevarume chaizvo, munhu anogona kutonamatira kuti Ishe ndiri kudawo murume, iye ari pamurume. Zvanzi wataura chokwadi nokuti ari kumba haasiri, muchitogarisana but wega uchitoziva kuti murume handisanda naye. Era yemusikana uyo iri kubva pakuti haasi David ati ndinokuda. David haasiri afunga zvinhu izvi, iye atochembera, haachatombonzwi kana akumekerwa madecisions nevanhu vaanogara navo. So kune vanhu vangofunga kuti musikana uyu ngauye kupalasi. Chikonzero sei wakauya kuchechi ndopadida kuti titangire nhasi, nokuti tine vanhu vakauya nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana, but the main reason munhu anofanirwa kuinga kuchechi ndeye relationship. Yekuti uzodziisa mambo iyi inonetsa. Relationship, dai musikana uyu aidanana naDavid, tainzwa mamwe maresults are different. But David wacho, the king knew her not. Mambo havana kutombomuziva kana kumubata, ndofunga kana nezita chairo, kungoziva kuti mune munhu ndiri kudzirwa. She was serving wholeheartedly, but in the name yeabuse. Ibasa raifanirwa kuitwa negumbeze nemachira, but riri kuitiswa munhu ari mwana wevamwe vanhu ane tarisiro kuita zvimwe zvinhu muupenyu, but kune mweya yakamurwisa nenzira yakati rongekei, kurwiswa zvekuti unotamburira mupalasi, kurwiswa zvekuti vanhu vanogona kusaona kuti uri patight, nokuti vakakutarisa unenge wakapfekawo zvakanaka uchiyemurika kwazvo, but mweya yechina ichitoziva kuti takahwina munhu wedu. Kune ataki yakarongeka to a level yekuti newo unopedzera wakusapota chiri kukuataka. Unizozwa kuti ndaimbotara nemwe muchinda so, ndikati mukuru yamuri kuita iite iyo inoitwa kunzanzi smallhouse kunzi kudii, ndobva tanga kurizena neni zvikanzi bandozosvika kuti ndikamusiya manje anozoita sei. Usa kune munhu anenge akutange ndimesaya, unonzwa kunamata kuti anotambudzika zvizoita musho, moyo wangu unobatikana. Chivi chikasvika palevel yekuti unotange waamwari kumunhu, hawa right. Mwari une nzira dzekubatsira vanhu vake, kwete kuti mai ndikamusiya manje moyo wangu unobatikana, kumusha kwawo kundi ari kutosapota vanhu. Unonzwa kunamata somuchivi, kunzwa kunamata, kuita tsitsi dzekuti unonzwa kuti aizve ndikamusiya hazviite. Kunyazonzwa kuti mweya waMwari unenge wakanganisirwa. Iye Mwari wacho achitisiya uchirizena naMwari kuti Ishe ndikamusiya munhu zvinhu hazvizofamba zvakanaka. Chechi ndinzwe, attack painouya seyaAbhishagi, aiuye uchirwiswa, unodiwa, but unofanira kuziva kuti ari kundida ndiani ende ndichidirwei. Nokuti musikana uyu haasi kudiwa naKing David. David haasi kutomboziva kuti kwauya munhu akaenda unotsvagwa nevanhuwo zvavo. Auya mupalasi haana kuinga relationship basa. So secret yekunamata inotangira parelationship. Usatangire pakuda kutsvaga zvimwe zvinhu usina kutsvaga ukama naiye muridzi wezvinhu. Chaainga uyu haana kuinga mambo,
angoinga mazuva ekuti vapedyo kufa rega vangodzirwa, gamba namambo wacho havasi kuzivana. Ndine mubvunzo manje, iye David ari kutsvagirwa musikana wekuti amudzise, anga asina vakadzi here? David aiva nevakadzi vakawanda, but inda vakadzi vese havadi kudzisa murume wavo. Iwo musikana ndiwonozvigona here? Amene musikana wandiri kubvunza ine. Iye mukadzi wake chaiche ari kutadza kunyatsomupa joy, iwo ndiwonoikwanisa. Uri kuona sekunga unotonzwa achitobvunza, muri kutambiswa, muri kubikirwa here, muri kubatwa musha, iwo ndiwo uda kunyatsodziisa mambo. Rega ndipasiye baba. Urinyatsoona kuti murume uyu ari kutambiswa, beta inini ndindozvigona. David ane madzimai, kwete mudzimai, madzimai vadi kuita majuti ekudziisa mudharo. Kogoita kamusikana kanoti zvatadzwa nemadzimai ndozvigona pana mambo. Kana mweya wokushandiswa wabata, anonzwa kuti zvaari kuitirwa nemukadzi wake zvishoma, ndoda kudarika ipapo. Haanzwe kuti murume womunhu, anonzwa kuti aiwa mukadzi wacho pane paari kutadza. David haana mukadzi, ane vakadzi vaigona kuita majuti yekuti dhedhi vaakutonhorwa, rega itidzise dhedhi. But vakadzi vese vonzi endai uku, toda kutsvaga mumwe musikana. Ende musikana wacho wotoregera kubvunza kuti zvatadzwa here naana Bhetishebha vese, madzimai ese ari muno, ana Abhigeri wazvitadza here? Anonzwa kuti aiwa ndinopinda hangu mugumbeze. Kune vanhu vakuprefeya kupinda mugumbeze than kupinda muwanano. Pamwe uri kuinzwa shona iyoyi. Kune vakugona kutambira mugumbeze chete. As long papalasi breakfast ichirohwa, hembe tichitengerwa, kana ndikanzi ndakuroorwa, totambira hedu yemugumbeze iyoyi. Uchizobuda nei mugumbeze mapana? Ana Bhetishebha vabereka mamwe madzimambo, ana Solomoni. Ukaverenga pamberi uchanzwa kuti musikana uyu haana chaakawana mupalaso. Chasara kudzingwa chete, nokuti Solomoni kana apa nyanga anosapota kwa mai vake. Ariko mabasa ekuti avakurwise, vanokusumudzira, unorwiswa nesalari. Unosumudzirwa zvokuti vanhu kumusha uko vanokuvenga kuti but ndishefu kusouth ikoku. Gamba ndishefu ari kudziisa vamwe. Kambani iri kudzirwa nekuda kwake. Vakatomisa position iyo nekuti ane zvaanogona, but havana moyo naye. Vane moyo nezvaanogona zvingabenefite company. Kurati uri ukushandiswa as a tool yekudziisa masystems ehomwe dzevanhu. Ndati ndiri kuzviparidza kuti area iyoyo Mwari wakuwanire nyasha inoda kukanselwa. Haungave munhu ari so professional anogona zvinhu, yet you are being used. Ari kungodziisa mambo, iye achiwanei wake upenyu huchitonhora. Destiny nefuture yake zviri kuparara. Tine vanhu vekuti vane zvavanogona, zvikatoonekwa nevamwe vanhu, torai munhu uyu anogona zvinhu izvi. Iwe pavakakutsvaga pai vanga vanzwa mbiri yako yekugona basa, ndokubva vakutora, but havagone kukudziisa. Kune mweya inokurwisa uri palevel yekuti vanhu vanenge vachingoti but zvake. Makaona mota yake nayo paholiday, gamba haisi yake. Imota yekudziisa kwaari kuita, kwaari kudziisa. Vanoziva kuti tikanyatsodzirwa kana zvaita, tichakudzinga, iyi inosara. Mweya wokushandiswa unokutevera kusvika palevel yekuti unopromotwa. Vachitoziva kuti neunyanzvi hwake tinosimuka. Torai munhu yaanogona. But mweya uripo ndewekuti chatamudira hakusi kumuda zvatiri kuda kubva kwaari. Ngwarira vanhu vasingakude, vanoda zvaunogona nezvaunoita. Gore rogopera, ugokura, ugochembera, ugozoona kuti vanga vasingadei nini vaida unyanzvi ona ndinawo.
zita rekambani rikasimuka rako richidzikisirwa so iri mweya unogona kutadza kuona. Why? Nokuti kana muri mukudziisana namambo kupalasi, zveumambo mambo unozviwana, but ziva kuti hausi mambo. Anoziva kuti ukaroorwa nadhokta iwe hauite dhokta, unonge uri mukadzi wadhokta. Paanofa anotofa nechitupa chebasa rake, hanzi chipai adzimai vachasare vachirapawo. Wakadziisa chiremba. Kune mweya wokudziisa homwe dzevanhu, yako homwe yakabouka isina chinhu. Unoshanda zvekuti naivo vanonzwa kuti aiwa munhu anoshanda uyu. Havaronge zvingabhenefite iwewe. Vanotsvaga zviri temporal zvekuti ukangonetsa nawo vanosara vaine mari dzavo, iwe woenda wakadaro. Asi vanenge vachikuona vachinzwa kuti Abishagi ari mupalace umu, vanenge vachiti asi zvake musikana uyu ane lake akomana. Ndo makambani ataishuwirawo kupinda, ndokwari ane lake. But ari mukati anongoita zvinongoitwawo imomo zvokungodziisana dziisana. Wake upenyu anenge achishima misodzi. Dai Mwari atibatsira era yakorektwa iyoyo. But ndinofara kuti Mwari wedu hakanganwi uye ndiMwari akatendeka. Musikana uyu haana kuzvisarudza kuti apinde mupalasi. Kune vanhu vakamubunyikidza vakamusarudza. But nekuda kwokuti kudenga kuna Mwari une nyasha. Yakasvika nguva muNew Testament church. Bible rinoti kudii? Josefa wemba yakwaDavid aidanana nemhandara yainzi Maria. Mhandara Maria ndokubva yasarudzwa nedenga kuti itakure pamiri paJesu rinova ruponeso. Kureva kuti mumba yaDavid makambouya mhandara yakashandiswa inonzi Abishagi naKing David. But mwanakomana waDavid manje Jesu kuti aberekwe kwakatsvagwa one from the lineage of David. Sei Mwari vaakubata futi imba yaDavid uye wobata mhandara. Mwari varoda kukorekta era yakaitwa naAbishagi. Kuti nokuti umhandara kuzvibata kudzikama. Kureva kuti kuzvibata nekudzikama kwako hakufanira kuendera mahara. Kuda kwako Mwari nekushingaira kwako hakufanira kuenda mahara. Mwari vachati you are favored among the women. Mary wakaitirwa favor akatakura the pregnancy of Jesus. Kureva kuti nyaya yaMary icorrection yakaitwa munyaya yaAbishagi. Nokuti kana Maria ari mhandara yasarudzwa kutakura Jesu, akatanganzi nengirozi, you are highly favored among women. Yet Old Testament kune mumwe akaabuswa ari a virgin girl. Saka Mwari vakagadzirisa era yemhandara, ngavagadzise era yelife yako. Mwari ngavagadzise era yekubasa kwako. Mwari ngavagadzirise era nokuti Mwari ngavaone kushingaira kwako. Mwari ngavaone shungu dzako mukuvanamata. This era must be corrected. Vakashandiswa ndevamwe kwete iwewe. Mwari ngaakupe nyasha dzekuremekedzwawo. Vanhu ngavatarisewo kuti newo uri kuitirwei. Washanda makore mazhinji, kampani yasimuka, waita zvinhu zvinoyemurika, but iwo upenyu hwako sei uchiramba wakadaro. May God correct this era. Genesis 11. Uchaona kuti pane mukomana wainzi Kenani. Genesis 9. Mukomana wainzi Kenani akaona baba vakashama. Sure you know the story. Vana va Noah. Ndokundotaurira vakoma Shemu naJafeti. Vakoma ndokubva vafukidza baba. Baba doro rabuda ndokubva vatanga kukesa mudiki avaona akashama. Ndokuropafadza vakoma vari 2. Yeti chaita kuti baba mupfekedzwe inhau yekuti ava vapiwa information nemunhu akuonai. Saka hazvitangire pakungoropafadza vakupfekedzai. Tangai nekuropafadza aona need. Hongu haana kukupfekedzai but ataurira vakoma kuti mugone kupfekedzwa. But Noah ndokubva akesa munhu akonzera kupfekwa kwake. Ari kungotangira pakuona vamupfekedza achiignore kuti vazviziva sei. So Kenani wakatukwa. But Mwari mukururama kwavo vanotonga nekururama. Kenani ari kuramba riri zita riri connected to case. Kenani became a promised land connected to blessing.
tina Mwari unokorekta maera akaitwa kumashure. Kana una sekuru vakamboshandiswa, tete vakamboshandiswa, iwe Mwari ngaakuwanire nyasha, Mwari ngaakuwanire favor. Mweya wekuabuswa, wekushandiswa uregere kubata pauri. Hausi Kenani anotukwa, uri a fertile and a promised land. Tina Mwari unotonga nekururama, anoona kushingaira, anoona moyo wako towards the kingdom of God. Hauna kuya mpalasi kuti mambo wangu dzirwa, but wauya kuna Mwari anogona kuchinja upenyu wako. Tina Mwari amadzangu, tina Mwari wakatendeka, anoti akaone era yaitirwa Abishagi, akanganwa anotarisa kuna imwe mhandara yauya muimba yakwa David. Oti kana David asina kuziva mukadzi wake, but panewe denga richakuziva. That's why Joseph akanzi mukadzi wako denga ndora muziva kuti ave nepamwiri. Kureva kuti zvauchatadza kuitirwa nevanhu, Mwari ngavakuitire pachawo. Abishagi ari mhandara, mambo havana kumuziva, but Maria ari mhandara, Mwari vakamuziva. Zvanzi the Holy Ghost will come upon you. Kureva kuti vanhu vakasakuziva, Mwari ngaakuzive. Vanhu vakasakusimudzira, Mwari ngaakupe nyasha. Vanhu vakasakusimudzira, simudzirwa naMwari. Maera akaitika kudzinza, maera akaitika kudzinza rekwako, ndauya kuzoakorekta nezita raJesu. Nokuti kana mhandara yakusina kuzikanwa naDavid yakauya ikava mugumbeze ikaparara zvakadaro, Mwari wauya futi kumba yaDavid. Ndokubva aona kuna imwe mhandara zvikanzi wakaropafadzwa pane vakadzi. Usina kuziva murume, ini Mwari ndichakuziva. Uchatakura pamiri pasina ine vanhu, but pane chekuita naMwari. Kureva kuti kune mhandara yakarangarirwa, nokuti Mwari wedu unokorekta maera emhandara. Era yekumusha kwako toda kuikorekta. Era yekudzinza kwaunobva ngaikorektwe naMwari, nokuti wakasarudza kunamata Mwari anoziva zviniko kumashure, but anoti paupenyu hwako hazvingaitike. Nyasha ngadzikutevere, ropafadzwa zvaunobata, komborerwa naJehovha. Hautenderwe kushandiswa, roorwa mwanasikana, hautenderwe kuabuswa, simudzirwa pabasa. Mari zhinji ngaibatike. Joseph ndewe lineage ya David. David akava nemhandara ana kuiziva. Mwari ndokubva vaona kuti haisi choice yemhandara. Kuzvibatawo kumunhu aitova nefuture, aitotarisirawo zviri nani. But kune vanhu vamurongera kuti vamukanganise. Saka zvese zvakarongwa navanhu zvekukanganisa, Mwari vanozvikorekta. Mwari ngavakorekte masystems iwayo. Kana kune masystems ekuti munongoshanda pasina imba inovakwa, tanga ngaivakike newe, Mwari ngaashande newe. Kana kune madzizekuru akafa achingoshandiswa vasina chavakaita muupenyu, the error must be corrected. The error must be corrected. Ngazvikorektwe pauri, ngazvitangirewo pauri. Tina Mwari asingakangana. Saka uchiona Jesu wacho anobvanzi mwanakomana waDhavhidhi. Kureva kuti ndiri kugadzirisa nyaya yaDavid yekuignore mhandara. Jesu anonzi son of David, nokuti David wakapiwa mhandara akaignore, but Mwari pavakaona mhandara havana kuignore. Mary akanzi the Holy Ghost will come upon you. Mweya waMwari ngauye pamusoro pebasa rako, mweya waMwari ngauye pamusoro pemuchato wako. Mumarriage imo muchigamuchirawo kudiwa, regera kungoshandiswa. Iva amai vanoremekedzwa diwa. Mwari ngaakuwanire favor. Kana Maria akarangarirwa nedenga, zvikanzi usina kuziva munhu asi uchava nemwana. Kana vanhu vakati havakuzive, una Mwari anokuziva. Vanhu vakati hatina basa newe, kuna Mwari ane basa newe. The error must be corrected. Haungape company information yakadaro neloji iyoyo, ungopiwa a title without anything to show forth. Kunzi boss ngakuteerwe nezvinobatika nezvinooneka. Rega kungopiwa promotion inongokudziisa. Iyo kusalutwa nevanhu usina musha hakunakidze mani. Boy kana nekungosalutwa nekungobigwa pasina chekunongedzera chaitwawo muupenyu hwako. Anozati vana vako havadye hairstyle, havadye hembe dzakanaka, havadye ndege dzaunoenda kuDubai. Muri yako haigare matiketi endege. Hapana paucharatidza muri yako kuti kambani yandiendesa uku, taenda kuholiday uku, taenda kuholiday uku.
vana vasina pekugara, uri kudziisa mambo. Vakuda kutaurwa navo kunzi vakuru, zvemahoride madi kundipa iri mandavaka. Ndemwe murume wandaifamba naye so. Aiti akangoita any trip hada kuenda kunze kwenyika ibva mufana wangu ndipe passport, mufana wangu ndipe passport. Ndakazogara pasi ndakati mukuru, tafamba nguva refu ndichikuperekedzai muchiita zvinhu zvenyu. This time mbondisiya ndambosara ndichitawo zvangu. Why? Because ukatarisa tiri kukura muri aigare mutiketi rendege. Kuti mwana wangu ndakaenda ku Ethiopia, ndikaenda ku Dubai, ndikaenda kwakati, chigara waridzai matiketi murara. Iwe Moses akaramba nokuti anga akura pakuziva by faith. He refused. Chairamba chi rugare rusina basa. Because atonitengera iPhone latest ndokuenda kwatetereko. Dia iPhone imbomira ngatidzike pamondoro apo. Inda yekumondoro haida ndai iPhone. Wega nyumwa kuti pari kushandiswa munhu apo. Chaizvo zvoupenyu haadi. Asi kuti ngodzirwa so. Muri mugumbezemo, muri mupalace. Mwari ngavakorekte era. Upenyu hwo unobohwa. Wokunzi vanhu vachikubiga so but wegonyazo zoti hapana zviri kuitika muupenyu hwangu. Life haise tiri dispensation yekuti maselfie uchitorwa uri pakati. Kana ukatorwa picture pamoyo yakanaka, una moyo wewe. Zvimwe zvinhu hazvina basa. Kungodziisa mambo. Apa ndiri kungotsika vanhu manje ndichanzwa musha. Mafuta ekumvuro. Kumvuro, kumvura, kumo. Makore ari kufamba. David akangofa bedzi. Muri kudzoka kumba. Ziva kuti Abishagi kumba kuchadzokerwa nokuti hakuna unodana naye mupalace. Hakuna anombokuda. Saka pane katime kekudzoka. So kana pane katime kekudzoka, chimboreflecta upenyu hwako kuti ndiri kuitei. Hakudzoka nemoyo, unodzoka nefoto. Munenge mava pamhondoro muchiudzana kuti kona apa moyo pamoyo patatira. Indokuwadza munhu. Waterfront. Muri pa front pekamba kako kada kudona so waterfront. Pakuda kuita hasha na Satan. Kuti usandinyepere ne palace isiri yangu. Usandinyepere ne mo isiri yangu. Nyika isiri yangu, imba isiri yangu. Mwari ndiwanirewo nyasha. Ndigone kunongedzerawo panonzi pangu. Ini pane kumba kwa Tairoja sokuwadzana. Sandotaura chiMalawi, ndakurira pamind. Samudhara weipapo, anditi taitara naye chiMalawi. Ndiwe mwana wapano, ndiwe mwana wapano, uri turi mwana wepano. Sachaindinetsa nyangwe achinditi uri mwana wapano. Mwedzi ukapera. Aida mari kumwana wapano. Ndopana unoti handisi mwana wapano. Mudhara rundivharo. Adati nditore makore ndiri pano ndichidzirwa zvangu. Mwana wapano anobvisa rent. Veipapo vafana kubvisa. Ukaona uchibvisa ari kunyepa. Mashoko ekuti udzise homwe yake. Unzoti apa handibva hapana mudhara wedu chai, hasi mudhara wako. Mwana wapano anobvisa rent. Kune zvinhu zvinodziya upenyu uchiwestwa. Kune zvinonakidza upenyu uchiwestwa. Nguva ichifamba wakaipa unototaimira nemasystems iwayo. Faro paakatsvaka ana nyamukuta kuti vauraye vana vakomana, anga akarongeka, haana kutsvaga mabhinya. Because pakauya mabhinya nemabhemba, vakadzi vane nhumbu vanotiza. But mukadzi vane nhumbu akaona nyamukuta anoti gogo maswera, unowirirana nemhondi yako. Faro akatsvaka ana nyamukuta vanouraya vanakomana. Nyamukuta zvinongoreva munhu anobatsira kuti unyatsopona. But iwo professionally vaiva ana nyamukuta mamidwife. Spiritually they were assigned to kill. Saka vasingazive zvemweya vaiswera vachitotengerana nyamukuta madrinks. Iye achitoziva ndochiurayira ichi. Uchivanwisa.
Mwechini akarongeka kusvika ipapo anotsvaga zvinhu zvaunofarira zvawakagamuchira kuti zvinyatso kudestroya. Imagine nyamukuta akaudzwa kunzi akurayire mwana anenge akatopfeka uniform yeunesi achitonyemwerera uchitomuti go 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 handapadhuze gogo airisa nitokauraya manje. Hana kuti mondi uyaitamirai vakadza. Dai vakadzi vanhu nhumbu vakaona rume ane mabhemba vaitiza tichaurayirwa vana, but kwakatsvagwa vanhu vavanotenda. Attack ya devil yasvika pakudaro. He pretends to be like an angel of light. Pese pari kurongwa program na Satan panorongwa tunhu tunoapetiza tunonakidza so. Nokuti gore nguva inofamba, makore anofamba, utozoona kuti hapana iripo. It's time to correct the error. Muromo wa Abraham ndomuda. Vachitopinda kuEgypt, Genesis 12, vachipinda kuEgypt. Akati kune mukadzi wake Sarah, a beautiful woman. Sarah, remember na Abraham wangu akachembera. But Abraham akaona beauty. So a beautiful woman. Vachingopinda muEgypt. Zvikamhanyiswa kwa mambo kunzi kune munhu akanaka apinda muno. Egypt yaitova nevasikana. But Abraham na Sarah pavakapinda muEgypt, mambo chaiye ndiye akatora mukadzi waAbraham munyika ine vasikana, kukatorwa vamwe gogo. Vaita mbiri yerunako. Zvoreva kuti runako ruri pana Sarah harisi runako ruri pachiso. The prophet of God Abraham akataura beauty isipo ikamanifesta kumeso evanhu. Kureva kuti iwewe ya a prophet of your own life. Learn to speak positive words upon your life. Taura wega kuti kushandiswa handichada, kuabuswa handichada. Baba ndakudawo zvinobatika muupenyu hwangu. Ndaneta kudziisa mambo, ndaneta kudziisa makampani evamwe, ndaneta kudziisa marelationship evanhu. Ndakudawo murume anonzi wangu. Unonyaradza wemunhu ndewakwe. Achitokudza so kuti maiguru wako anzwisise. Iwe wakatanga kunzwisisa rini? Unopiwa zvichemo zveimwe imba iyo. Apa kuda nharo kuti Mwari wakarangarira Mary iri mhandara mukamuti ya favored. Maona kuabuswa kwa Abishagi na David. Rangarira upenyu wangu. Kana Mwari vakazviita vanozviita. He is the same yesterday, today and forever. Zvinotangira pauri. Pakutoda mweya wenharo. Zvakuda kutotangira pauri. Kuti Mwari inini ndini ndichavakawo imba kwedu. Vamwe vese vakamboshanda vakashandiswa kwete type yangu. Ndinotenda muna Mwari unoita zvishamiso. Nyangwe Mary asina kuziva murume akatakura pamiri. Nokuti unoziva Mwari unoita zvishamiso, ngazvitange kuonekwa paupenyu hwako. Zvanyanya. Ipattern, isystem iri kumhuri. Vakashanda uko hapana chakabuda, vakashanda uko hapana chakabuda, vakashanda uko hapana chakabuda. Iwe unoziva Mwari iwe. There must be a difference. Takuda mutsauko wemunhu anoziva Mwari nemunhu asingazive Mwari. Maria warangarirwa pamadzimai ese. Ndokubva atakura pamiri paKristu. Pandonoza Joseph akafunga kumboramba Maria asina kunzwisisa nyaya. Denga rikaburuka rikaudza Joseph kuti regera kuramba mukadzi wako. Mwari ngaadefende zvinhu zvako. Zvauri kuita naMwari, Mwari ngaave defender wezvinhu zvako. Wanirwa favor iwe kuita nhumbu isiri yemunhu waunodedana naye zvinorambisa. But Joseph akaramba aina Maria nokuti akapiwa kunzwisisa naMwari. Mwari ngaaunzwe kunzwisisa pabasa pako. Uregere kuabuswa, unyatsosimudzirwa newe upenyu hwako hudziye. Zvingani zvaunonongedzera tisi takaita izvi, tisi takaita apo, tisi takaita apo. Zvevamwe kwakunongedzera kuti asi ndakazoitawo apa pangu. Wapedza kunongedzera zvevazhinji zvawaita, gonawo kutendeuka unongedzere kuti asi apa ndopandaitawo zvangu apa. Mwari atiwanire nyasha. Mwari atirangarire nyangwe nemunyika yevatorwa. Hama dzangu munoziva kuti Goshen yaiva nzvimbo yekuti Mwari aitira vanhu favor, but Goshen was still part of Egypt. Tine zvatinogona kuda, but ngatizivei kuti kuGoshen hakusi kuKenani. In temporary blessing, but permanent blessing iKenani.
Saka Mwari pana Exodus vachitendera kuti Farao aome moyo. Why? Nokuti mukasaomerwa moyo munoramba muchibeliever mu Goshen system. Yet Goshen is still part of Egypt. Pakudiwa panonzi pako kudarika munana we mu Goshen. Andozati kuroja pakanaka kunoita kuti udzirwe. Landlord wacho hanetse tinongesa mari pa account asati atombomuona. Unosvika pakudada so nedambudziko rako. Kuroja idambudziko pari pane pazvinodadisa. Landlord wacho kana kutaura hatauri. Ufunge pane zvinhu zvokuti zvofanira kutobohwa kuti zviunze change. Pane zvinofanira ngokuprovoka so kuti zviunze change. Iyo mugombezi mauri kudzisa mambo pane anofanira kumbokuudza kuti iyo munodanana nemudharo. Uri kuitei mugombezi budomo. But vanhu vaingomuti madam. Ndimuna wa David madam. Varara seiko mambo. Chii chaanobuda nacho Abhishagi? Hapana, time yake ndo yawestwa. Makore afa. Paanotozobuda imomo mupalasi David afa. Anosvika type yese aida kumuroora. Yakaroora kudhara. Ndo paunozobengenuka manje kuti varume vakandikuvadza naye. Ya gogo. Vanhu vakutonyeya kuti kagogo kakarike mupalasi kako. Asata munzi vanhu vanoyemurwa asati gogo angari vechirungu manje ava. Vairova smart manje gogo vasina pekugara. Gogo vanga vasingaite. Tinawana gogo wedu vechirungu. But havana chavanonongedzera mulife. Ndevechirungu so. Chemberi acho ndechivheti. Haina pekugara. Kune kwayakadzisa mambo ikabenefita irimo. Pane zvakanaka zvinoitika zvisiri zvako but zvinokuvaraidza kuti ufunge ndezvako. Ine vabereki vangu pavakandirumura ndakuenda kunoshanda. Ndo pandakatoziva kuti handina poto nai. Bozi kana uchibikirwa mpoto yamudhara ipoto mwana mudiki anoti zvinhu zvedu. Zvine muridzi. Zvaunoti zvedu zvine muridzi. Iye haati zvedu anoti zvake uchiti zvedu. Panogara pane wifi yedu. Totoshandisa. Ine munhu anototi yake iwe uchiti yedu. Chinzwa kunyumwa paunoti zvedu imbonyumwa so kuti ndezvedu nani. Murungu wacho munhu mufunge. Murungu wacho munhu chaiye. Kana problem kada. Makore achifamba. Unozoona wapa bed bridge wakudzokera kuti angari right ake but ma1. Pakudawo munhu aigona ngouya una advice ongoti kuna Abhishagi sisi ndimi muna mambo mugumbezi munodanana here mukati umu. Ramangwana rakamira sei vanhu vanombokungwadzawo so. Sekuya kwandaita sokungungwadzana mbishana. Kuti apa kudzisana hapana chiri kubuda. Ufunge zvinogona kubohwa nekurwadza kuti ungobuda mugumbezi ramambo udzokere kumaraini. But it's worth it. Zvakanaka kubuda nguva ichiripo. Bozo ukazobuda timu rekoresera roorwa nekuroora panze apo. Unoita gogo yechirungu. Takamudhara akairarama chivheti chaicho pamuzanza apo. Kamuvheti kamudhara. Unosara nechirungu pamuromo. Life isiri yechirungu. Pamuromo panosara chirungu. Life yese haisi yechirungu kana. Yangu wekuita hasha kuti Mwari vhurai meso angu. Ende ufunge kana shoko ratauya kwauri Mwari vane chikonzero. Why? Nokuti kana vakazviita mulife yaMary kuti hakuna mhandara ichauya kwaDavid kuzongoshandiswa, iwewe kana wauya kuna Mwari
hauna kuya kuzoshandiswa. Wakauya kuna Mwari anobvisa kushandiswa nekunyadziswa. Ndokumbira tisumuke nenamata. Mary wakauya kuna David, kuna Joseph. Joseph ndewemba ya David. So Mwari vakatarisa kuti David ane mhandara yaakabhusa akasabata akasaziva. But nokuti munhu wauya kuna Josefa wemba ya David, iye Mwari waIsraeri, ndokubva arangarira Maria. Manheru ekurangarirwa. Manheru ekurangarirwa. Aiwa, ushandiswe kusvika rini kunai? Takuda nyasha. Iwe Mulungu wacho ngaamboita brain yekukubvunza kuti unogara pai, unogara kupi. Ngaafungewo mhuri yako kwete iwe, ngaafunge kwaunobva. Mwari ngaatipe type yevanhu vakadaro. Vasingakuitire tunhu tunodziya but vafunge future. Ini kana ndadya zvinonaka kovana. Mwari ngaamutse moyo wevanhu vaiita kuti vadzirwe, vambofungawo kuti wako upenyu unoda kudziya uri kutonhora. Ariko Mwari akadaro. Moyo yemadzimambo iri maoko aJehovha. Ngaaite pfungwa yekuti wega unoshama kuti Mulungu azvifunga sei. Sei akudawo kuti zvangu zvidai so. Ndoda tinamate. Ndoda tinamate. Indakapembera ndapiwa imwe ofa nevamwe mama so kumba kwatogara kuOtafozo. Vandifonera ndifundisa nzaka muchiparidza muti togara kwakati kumba kwedu mama wangu wakafa kuZimbabwe, imba yedu yeOtafozo ine munhu ndiye munogara ikoko. Tikapinda tikatendawo Mwari, there is a starting point in everything. Kufira pekutangira ndo mistake, but pane panotangirwa. Kuroja kunorodzwa ndo pekutangira, but kufira mukuroja i mistake. Usatombozvibhabhadzira. Life pane pekutangira. Sorry ndakusumudzai manje. Ndine shamwari yangu aiva garden boy wandakapa advice kuti kamari kauri kuwana ita unyora ma subjects awakafuira uimprove life. Paakanoudza Mulungu wake akati uri kufurirwa. Bozi kuno vanhu vanoda kuti ufere garden boy. Pau garden boy panotoshandwa ndo pekutangira, but kufa uri garden boy era. Life pane painototangira. Kuroja one room kunoitika. Ndakagara mu one room nemwana aitoita form 1 musikana. But kuti tisvike mukufa tichidaro hazviite. Toda kutsvaga Mwari anotiwanira nyasha. Pane pekutangira pasiri pekufira. Stage yauri Mwari ngaakupe dzimwe nyasha. There must be a change, there must be a movement. Why? Because the future yako ne destiny yeupenyu haifana kurongerwa ipapa. Pane kwaunofanirwa kusvika, pane kure kwaunofanirwa kuenda. So ndiri pakati pekugara ndokumba kwatiri kugara ikoko kuOtafozo. I had a phone call nemwe mudhara akanditi mufundiso yekuno. Atishedza ndokubva aita for the same question. Muri kugara kupi? Tamutsanangurira zvikanzi ndepenyu, zvikanzi aiwa. Zvikanzi hazvifanirwi kudaro. Ndokubva ati chitorai motikari iri pasi apa nemalawyers ari muofisi pasi apa nasecretary, endai munomaka stand yamuri kuda kubhorodhewa. Tikaenda tikanomaka stand paperwork ndikadzoka kumba nematitle deeds. Mwari waona kuti mufundisi ari kuroja, but kuroja hakusi right. Yeti pandinoroja pacho handiroje zvekubvisa rentka mahara full house kumasabhabhu, but it's not enough. Why? Because haisi yedu. But takadekara ipapo zvekutozorora kopane bhota zvova izvo haizvi. But Mwari anonga zvati tsana vari kungodziisa munhu. Because kuchengeta imba yemunhu ka? Kugara ipapo but kuseri kwacho munhu ari kuchengeterwa musha wake. Unozozviona kana akudzoka. Saka Mwari vakatirangarirawo ipapo. The same God must remember you. Ngazvive pakudziya zviende pazvinhu zvinobatika. Let us begin to pray. You know your story. Baba tinonamata. Mwari wakarangarira mhandara Maria. Maona kushandiswa nekuabhuswa kwemhandara yainzi Abhishagi. Mwari wazuro nhasi namangwana. Munosimudza marombe kubva muguruva. Vana venyu ngavarangarirwe Mwari.
nyangwe nekwavanoshanda ndataura favor varegere kungodziisa mambo nemakambani, but wavo upenyu hudziye huve nemeaning, vave nezvavanonongedzera zvinobatika muupenyu. Nyasha dzidururwe Mwari kumisha yavanobva, pamusoro pemhuri dzavo. Mwari wakatendeka, mutsvene wakarurama, ndinorayira mweya wokushandiswa. I reject, I refuse every spirit yeabuse, relationship isingalide kuwanano, relationship yeabuse, relationship yekushandiswa, mweya wokusada kurorwa nekungoabuswa. Ndiri kurayira Baba upenyu hwomwanasikana ngavarangarirwe Jehovha, ngavarangarirwe Jehovha, ngavabviswe mugumbeze risina ine destiny yavo, ngavabude mugumbeze risina ine destiny yavo, nezita raJesu, nezita raJesu. Spirit of abuse, I command you to go. Spirit of abuse, I command you to leave in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa, maoko ngabate zvinoendeka, maoko ngabate zvinoendeka nezita raJesu. Abishag spirit, Abishag spirit, Abishag spirit, regedza upenyu hwevana, regedza upenyu hwemwanakomana, regedza upenyu hwemwanasikana nezita raJesu, nezita raJesu. Dzimba ngadzivakwe, michato ngaichatwe, zvavanoshuvira ngazvibatike. Mwari wenyasha, batai mwoyo yemadzimambo nevavanoshandira Mwari, ngavavanzwe, ngavavarangarire, ngavagone kuvaonawo sevanhu, ngavafungurwe Mwari pavanogara, ngavafungewo Jehovha pamusoro pemhuri dzavo. Taneta kudziisa mambo, taneta kudziisa makambani, taneta kuvaka zvevanhu, takuda kuvakawo zvedu nezita raJesu. Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka, Mwari wakatendeka. Ndataura Baba kusimudzirwa, ndataura kusimudzirwa nyangwe nebasa raanoshanda. Elevation Baba, elevation Mwari, kusimudzirwa kwevana venyu, mweya wekushandiswa, mweya wekuabuswa ngaushayiwe simba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, I decree and I declare your grace and your favor in the mighty name of Jesus. Wow. Wow. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Makatabo shataka. Riba baba ba shiketa baranda la boshianda. Mante zake baligada yaso konta bariga dianta. Miketa kula bashiketa bara mandiaka kela basande ya baba bashiende ketele kete mosabiata kaliga dayasi mante baze kadela boga digasa mentata la boshiata. We give you praise. Thank you, Father, in the name of Jesus. Zona ni la baba yakata ladina azadia stalavania teta tatata. Simudza izvirako for the next 2 minutes and pray. Zoniande livana baba yakata ladina azada. Zoniande libenekete ledia tata tatata. I refuse tonight in the name of Jesus. Dinoramba maneru anonestara Jesu to be abused. In the name of the Lord Jesus Christ, dinoramba to be abused, dinoramba to be abused. In the mighty name of Jesus, dinogamchira deliverance. Young tonight, I receive my jubilee, I receive my liberty. Mandeli tatiata la baba yakata la dia tatata. Nezitara Jesu anoshamisa. I am a property owner. I am a land owner in the name of Jesus Christ. I am achieving great things. Nestara Jesu. I will not be used. I will not be abused in the mighty name of the Lord Jesus. Zangu zirimo zitamangu zirikuya kwandiri. Pam revival ino nestara Jesu. Zimba zirimo zitarangu zirikuya kwandiri. Nestara Jesu. Abaya kata ladina ezadia stalavanata ababa yakata ladia teta. I am free from abuse in the name of Jesus Christ. Mendaleta
Evadias telebanata adi. Ezada bayakata latiata. Tisimudze maoko edu kuna Mwari. I'll ask Pastor Mtandwa to come and pray. Tinamati. Baba wedu mstara Jesu. Tinokutendai mweya mutsvene. Tinokutendai nekutaura pakati pedu. Tinokuremekedzai mambo wamadzimambo. Mazviita Jesu. Maita yenyu Mwari. Tinokutendai zvekare nemudziyo wamashandisa. Matitsiura Mwari. Makatidzidzisa neshoko renyu. Sezvinotaurwa neshoko renyu kuti haribve kudenga rikadzokera risina chinhu. Tinotenda kuti nyasha dzenyu dziri pakati pedu. Mweya mutsvene, kuropafadza kwamweya mutsvene ngakuteere upenyu hwedu. Tiropafadzei tichipinda, tiropafadzei tichibuda. Toda kutendai nemudziyo wamashandisa Mwari. Ani nani ari pakati pedu ngaarangarirwe nemi. Munoziva mamiriro akaita upenyu hwedu mukati menyika yatinogara. Kunyange makazvitaura mukati muchati vadyi venhaka munyika yautorwa. Tinonamatira shoko renyu Mwari kuti ngarirarame muupenyu hwedu. Rimwe ramazuva tigopupura kunaka nekugona kwenyu. Ndakutendai nekuti muri Mwari vanoshamisa. Mbiri yose nerumbidzo nekukudzwa tichidzorera kuna Jesu Kristu. Titi amen. Tinotenda Mwari. Manero anomstara Jesu. Amen. Tingatora nzvimbo dzedu. Tinoda kuti titende Mwari zvakanyanya nekutaura kwakadzama kwavaita pakati pedu muzita raJesu. Amen. Toda kuti tikutendei muranda waMwari nekubvuma kushandiswa nekutaura kuupenyu hwedu muzita raJesu. Amen. Tinotenda kuti our lives will never be the same again under this kind of ministry muzita raJesu.